Vafarira ya sugar msoro. Sugar. Munanda sugar ufira semende. Sugar. Samende. Say guys, oh my goodness, nasi tripa day number 4. Unfortunately, weather yacho inaumira kwazvo saka kwatongosira kuchitongonaya muzvana nhasi tichazokuradzayo kuti chii chatazosvika tikaita ndonga tambofukidza zvimwe zvitinacho because zvasina tsva saka kuti zvivake zvazvichinetsa ndobva taona kuti no tinogona kuzongoita futi losi yezvitina toita futi losi yedu yesemende asi tichiri ipapa tauya nemamwe mabhege 3 esemende saka zvatiri kuita ndezvokuti ndikutoshandisa kavherisa aka every day ndinodriva 30 kilometers kungoenda machivi kuti ndikwanise kupostawo mavhidhiyo ndione mameseji like what I said before. I don't know kuti kunoku network yachishanyatsodzokera sei orini handizivi saka ndinotomukira makuseni ndoenda ikoko ndinotaura nevanhu vangu vandoda kutaura navo kana pane zvimwe zvinenge da kuti katobva tangopedzera naimo ndiri machivi pandinongobvawo machivi kuma4 ikoko ndo pane paperera usarungano kusvika mangwana achoni saka ipapapa ndawana mabhegi mamwe matatu handinawo kunava vanenge vachida kuita chakati ndokuda kuti ndikusenga nemota yangu kusvika kwandiri kunoko kuti ndizohaya mota kubva ikoko 30 kilometers from chivi kuti achokwadi bhajeti yedu haisi kutombowirirana naizvozvo nokuti mumwe anogona kuti masemende 3 mumwe masemende 4 saka nekuda kwaizvo futi saka ininiwo nekuti ndiri kuinda mugrowth point macho everyday ndinongoisa mabheke 2 zvinongosungirwawo ndichasungirirawo ndozvatichaita pamwe mangwana tichaona kuti tichazvifambisa sei pamavhidhiyo edu ipapapa mbuya tava nemabhege 9/12 mamwe achoni handina kukwasakusana mapechesa asi ndinofunga mangwana pandinoinda ndo patinonopesa 12/12 ehe saka izvozvi tine 9/12 tinotenda rambai makadero murambe zvenu makadero handingazivi kuti ndingati kudiko vandibvira kupiko nhasi musatsamwa yenu muchiti varakona kuvaka yangohwera ichina kana kumira havazaimbovaka izvezvi ndiko kuti igume nozuvaravira vanga vaka usiku here ipapo mabhege 3 esemene. Oh my goodness, grocery for the people. Yes. Bate chisikana. Flower, my dad flower came. Oh, yeah, Matt. It's you. Already December. Vanonesa neshuga yekutsvaka moyo. Maida shuga. Simweso zvirimo mukasi yao. Musora unopora nasi unopora vanga chinyabui pauya nechimukaka chikoko chichocho chimpaka atati handizaziva kuti vanoita zvesteri here kana kuti ndinomachero saka papa ndaregerera because ndambofunga kuti steri here kana ndambofunga kuti powder kuti chii pamwe unogona kurambirwa nemunhu saka pamwe ndikazoenda kuekera ndozouya nechimukaka chacho madii mafara ya sugar msoro sugar munhu anoda shuga kufira semende sugar semende Yawone Samire imeni yawone Samire yawone Samire Samire mara yawone Samire yawone Samire Mashura Samire yawone Samire Mama ko Samire
Naona 3 bags zecement. Nasi muri wari kudyawo nemafuta. Shuga yagogo yawo. Azamtila mjonjo. Tachidya mujonjo nasi zvaita totenda netenda vedu vemaita basa. Mbuya, taura idziwo. Sugar, flour, mafuta, zvose zvauya, cement. Ndogara verimba. Ndogara verimba. Icho. Ndogara verimba. Ndogara verimba. Akanibata nerukuru nezimba. Akanibata nerukuru nezimba. Murume iyeye. Akanibata nerukuru nezimba. Akanibata nerukuru nezimba. Akanibata nerukuru nezimba. Akanibata nerukuru Mwari vakuitire zvakanaka. Saka guys ndizvo zvese chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.